Zimbabwe mahambise ku. Mr. Ruka. Yatinzweka. Hapana. Mtsvage kuma industry. Mtsvage kuma industry. Saka wifi chakutama pa wifi yakashaya zvakadzanya mabhandi yakudhura. All the way from Kambuzuma. Chama nebike ikati ride bike. Migigi. All the way from Kambuzuma bike zvochozobata wifi pambari pahomba maindustry. Ingama wani. Kaoma mwo. Angari kurwadza shaa zvamira. Bhandi vari kutengeka. 250 pamwedzi. Uzita re 450 pamwedzi. Apere mwedzi wacho wana 2 days apere. Kuti download movies, redeems. Mboendo pa YouTube. Dita ma-apps. Kuita zvima-apps zvinokina virus zvizvoisi. Saka zvodhura pabhandi hazvitengeki. Ndo kwatongotambira kuitese. Tenditese. But makaheka kamda. Kutoheka tikaite siku chatatokupuwa password napangu zvakaoma. Heka ma-wifi. Tikaite siku parikuza. Usora tusiyane zvima-power bank chichi. Tumbodaidai tumboti kana yoda kupera moto tutombochiberera power bank kuti tumbopika futi moto kuti tozobveka time ichiuza. Manje ndakambomwa mvura kandiri pepa papa. Ndakambomwa mvura. Ndakambokatira zvimasadza chinowaira zvimasadza chaiko dzibvaipa apa tikati ndaka wifi chaisi hati futi kazhinji. Wifi yatomborina dhafurana. Akachirwadziwa. Akachirwadziwa kuti avada uheka pagraft patinoshandira. Yakati chiheka iye akatoheka kuti temtema mukati but hani kachirwadza unoona isu tiri outside. Vanoitamba sha. Nana mudhara nduna anenge aripo zvawo. Nduna aripo. Yafanira kubuda hapana hantu waZimbabwe yacho katingatese. Usere rikunaka South Africa kuti wifi iri kuri pese. Wifi ku South Africa iri kuri pese ku South Africa. Unokumahani. Mahani chakini. Kuti cha dombomurisa mufisi wangu ari uyu anza Anza. Bhule uriseko bigger bhule sha tiriko kuno kusha zvikurwadza bhule amahwani. Rumwe wedu bhule wambotisupport waise. Wambotisupport kabudaiso manu tikadaiso competition chesimari. Nasi junior tiya wana kuya. Junior dinda na udina yalo kuside ngati. Anomboya kuno bhule. Kanotobouya ndinayo akazhinji ngoji. Ndopatobatiro wifi tikedo. Ndopatobatiro. Ndopatovaisiro maweksi. Panotozomboyaka zvimarori zvemuchaina ari kutengesa zvimasola. Mubhindo basi. Ufloda tomboti basa mfanzi $8. Basa muhomo $8 zoboti kuti. Apa chinorwadza chibasa chacho chitoko. Yoyo. Rofema ndakazobudisa dhura na John Schultz akaramba John Schultz. Ajunje pakati mai. John Schultz. Kapinde mumutwaizi chifloda zvinotadza zvimasola mubattery ma-inverter. Zvichitokuro chikada yondomira semurume wese. Sadhuna chero cho-offroad masimbi. Ndatikiti kuno kwabhule. Ndatitoita tiri kuno kusvika. Kuti kandi rakabhule crate namantu voro vakati bonyamita namantu. Tisina kana nedomboite yedu competition kuti kandi rachete riri kutomborova zvedu promotion waiza kwakupisa samaso. Tombokutira pagate waise. Bo. Ora te bomizalo.